whatever he did, that is what he implied. So when he said that? Yes. Hi and welcome to my channel. If you are new here, please do subscribe and hit the notification bell. Kuitira pese pano uploada masini anopisa mune ino channel uyo chasangana nayo masini ari kutendera ma social media akasiyana siyana. Kuno akasubscribe kudhara ndinoku mhoresa ndichiti mamuka sei kwese kwamuri nokutenda ine kuti tsigira pano ino channel. So muzora nhasi guys tinauya tinayo nauya vanhu vekuZambia vari kuratidzira vachibvunza kuti vai Zimbabwe muruda kuuraya president wawo akainde Hichilema. So handisi kuziya zvangu kuti munozvitambira sei, munozvinzwawo sei, munozvionawo sei. Ndokumbirawo mungobai like button kuti video redu rifambe riende mberi. Tisingapedzeri nguva yenyu zvionere video racho, motudzwa zvemurufunga mucomment section. Thank you. That is what he implied. So when he said that? Yes. Chachenda nekuti joina musakanga nekulike nekusubscribe nekushare nevamwe kana muine zvamuri kutaura nyora pama comments kuti tinzwe fungwa dzenyu.